Muri Zimbabwe ndadzoka zvakare panapa nhasi ndine imwe nyaya ndikusangana nayo parunzi the Speaker of National Assembly Jacob Mudenda blocked debate in the lower house of parliament on President Mnangagwa's criticism on Zambia and Malawi's relations with Western countries during a meeting with the Russian leader Vladimir Putin. Right. Vakomana vakunyatsorova basa manje cause nyaya yanga yapinda mudare romuparliament kuti vakomana vachitrai kudiscuss cause inyaya yanga yatenderera parliament ndo basa rayo manje rekuti aiwa kopai makazodai so but Speaker of Parliament akati munonyeba. So panapa hapana notwa honorable Hlatayo ndiye akabva angotanga kutonodzwa kwachauruka na Speaker of Parliament achinzi the area of foreign affairs in terms of bilateral or regional relations is a matter for the executive to deal with at all times. I was saying this is a no-go area where you have issues that are related to bilateral or multilateral relations between or among states. Those are dealt with at the level of executive. So the chief of diplomacy of their country, the point of order with its good intentions, I think it is misplaced. Kutotonodzo kwachaurika these guys vakangwarisa anozwa kuti nyaya iyo ikatopira nyaya yanga igara kupisa kumwe kwese mazimbabwenzi aiwa taurai kuma social media koko but in parliament it's a no go area. Ndo zvimwe zvinhu zvinogotanga kuti pafuta ma questions mana panongoti parliament yacho inenge ingori captured yese cause varingoti dance according to the tune varingotambiswa iri kurira ikoko jump vachabvunza kuti hawo hai kwakungoshandira zviripo ipapo. Ameno guys muri unosei nyaya yekuti munhu anobva angomiskonza idzodzo nyaya idzodzo we don't do that here hatitaure idzodzo kunoko. What's your take on that guys? Makaitariso nyaya inini zvangu ndirikungoona kunga zvisiri fair. Nyaya dzese ngadzingodiscusswa pamuparliament ko parliament yacho yakamboitirweko parliament yacho ndiye munhu wani here inenge ichida Zimbabwe ai